Kulian TV. Mahedhen muchabhilivha. Muri yaZimbabwe ndadzoka zvekare. Iko zvinezvi tiri kuona mademon ari kumanifesta. Handisi kuziva kuti zvinombonya kuzoitika sei. Unomboziva kuti ndakambosvika paextend kuziva kuti no zanu no cry. Zvinhu zviri kuitika mafunnies. But I'm not happy at the same time. I'm shocked. Pane zvinhu zviripo paground zvandiri kuona izveso zvinhu zviri kuitika. VP Chiwenga vamukira kuendeswa kuBedbridge. Kune zvinhu zvavanga vachiita ikoko. Saka vangomuka vachingonzi ibi mana Chiwenga nangai kuBedbridge. But ndinombozvisa musoro kozi ndingoziva kuti maduties anenge angoripo kuti unongoiswa. Little did I know kuti vari kuronga kuvhura hombe kuuniversity. Kuri kugraduateswa muHard. Vanhu vakawanda vakaita sana Fadzia Mahere vatoshamisika kuti kwari kugraduate nechiko. Ichiko chaakambo it's like akazvistadha kupi zvaakanzi akaronzi muHard anonzi akugraduate. It's like alright ngatimbosiyai kuti alright akazvistadha kupi. Ada rishandisei ku degree. Ada rishandisa chicha zvichaizvo. Ndo mubvunzo uri kunyanya da kubvunzwa uda kuzikanwa nevanhu kuti degree marowa mudhara zvatobo mapuhwa chenjenyu but muri da kuzorishandisa chii nechii. Ndo mubvunzo muhombe uripo paground udonyazozikanwa but iyo imwe nyaya because kupanana kwavo kumadegree unongoenda uchingobenefita but these people chandoda kuti ndizivise kuna vanhu vakawanda vekuti vanotera politics zvemadziro zvezvo kuti vanongomirira kukanzwa dzichitaurwa vonomirira madziro kuti politics dziri kuzotaurika so saka zviri kuzodidi it doesn't make sense zvekuti unopezana makungoita to politics twenyu chokumasero tozve zvikonzi isusu kumasero tinozodaiso kumadaiso kumasero tinozodidididi isusu tinozodaiso setup iyoyo munotouya totokuudzaiwo nyaya dzacho kuti dzine dzakamira sei. Now nyaya iri panapa yakamira kadaiso. Chiwenga is down but not out, at least not yet. Okay, if a coup happened today, the same people shouting 2030 would be shouting General Huchi. Challenging the ED 2013 court is like suing the devil in the court of hell or kumanyira mashavi uchitiza madimoni. Only mass action or the military can stop ED. Only mass action or the military can stop ED. Substantial mass action is highly unlikely without military support protection. Yoweri Museveni systematically removed every legal or institutional obstacle to remaining in office while pretending not to want a life president. A coup is harder to execute now compared to 2017. ED has done his homework. If a coup happened today, it would most likely to lead by mid-level commanders. The top brass seems taken care of, at least for now. The likelihood of mid to low level commanders staging a coup is low. The Zimbabwe Defense Forces is different from other African militaries. Zimbabwean vice president are largely ceremonial appointees. They hold little real power and serve entirely at the pleasure of the president. However, ED was different during his time as vice president, and that different is what enabled him to topple Bob Chiwenga. We will need that same level of different distinction. Imwe type information nekuti vanhu vanoda kuzoziva kuti what is next for Chiwenga. Kuzi Chiwenga onaka ana muHard vakutowedzera kudzidza. It's like you never know tomorrow. And makambozo notice here kuti vice president wa muHard unongobvira kwambonyenya omborwiswa nevanhu even vemuparty like zviri kuitwa vice president wa Chiwenga. Wekuti munhu wese andanga saka iwewo wakazodai wakadai iwewo zvazodai so that position yakatariswa yakavhurwa ziso nonhu akawanda but yamuHard ndambozwa kana chinhu one. I still remember last time muHard akatoita zvekutoresign ega akati inini ndapo andichada kuita se kuramba ndichishanda pabuda mascandal it's okay nda right but to my surprise ndakaona achingodzoswa futi pakazotanga kunzi papere election konzo munhu adzoswa futi same person. I was even shocked kuti akuna here vamwe vanhu vekuti vanokwanisa kufanira kubata mapositions iwayo. Matopic atinozotaura nezvawo because people like ana muHard they seem like havana pressure nezvinhu zvakawanda. Vanhu vaya vekuti vari kupiwa maorders vachitaura kuti yes say zvese ngori yes say. Saka kuti tiswere tichida kunotaura zvizhinji zvakawanda pamusoro penyaya iyi, I think it's a waste of time ndakazvitarisa. But we'll talk about it later. Tichazoonesana, tichazoudzana kuti zviri kunyatsoitika, zviri kunyatso ngirikina. But
izvezvi mina ndisiya makateerera zvekutaurwa nemudharo ari panapa ari kutaurwa but ngatingotizivisana kanyaya iripo ndandanyanyofambira panapa ndekungoti Mohad agraduata whilst Chiwenga was in Bedbridge handisi kuzoti setup yacho inofamba sei kuti umwe ari kugraduateswa umwe ari kuendeswa kuBedbridge amene kuti itype yezvinhu zvipi iyo inenge ichiitika ipapapa. Vana veZimbabwe munditeerere munzwe zvandiri kuti handini Dr. D. Ndikutaura mutungamiriri wenyika yeZimbabwe anonzi Emerson Mnangagwa kuti ngaachipfeka mabhegi. Izvozvi ndakataura nezuro ndakamba 24 hours. Ndofunga apa afwe. Munizvizive? I am not joking. Ndini Dr. D. Handisi kuda kunzwa zvokunzi kwanzi Mudhara geza koyo nyika dzino kwesa zvino kwachi chamisa ndati 24 hours Mnangagwa chi sarenda nyika iyo kuvaridzi vayo haizi yako iwewe ndeyeropa ndeye vana veZimbabwe vakabvira kuchinhoi manje vaakuuya vaakumuka. Ndati 24 hours ndakakupa nezuro iko zvinoti apa afuwe. Asi ndakati chi garo akazira kupfeka mabheki hondo yemweya because ina komanda wemweya kwele zvamuri kuita zvana imimi iwewe tagwire kuchenjere iwewe kona yaiuri iwewe kaiite unozviziva zvese ndati unozvisiya otori bhiriyoni yewewe ndoda ndati inini Mnangagwa peka mabhegi nguva ipo tiri pahalfway izvezvi handakati 24 hours yes. Ndati peka mabhegi nguva iripo ndati peka mabhegi nguva iripo ndini Dr. D. 24 hours is enough kwete 2030 indi kuti 24 hours not 2030 24 hours kuti peka mabhegi izvi iwe unza mashoko andikutaura Emerson Mnangagwa ndini Dr. D. Ndati 24 hours not 2030 peka izvezvi ndiri kutotaura kuti peka izvezvi vaiba vakakusaraunda ipapo vaziva kuti basa ratopera izvezvi ndini Dr. D. Because vasafa neropa rako iwe mambo Zimbabwe chindengendeka mutamba nenyika ndini Dr. ndati makambonzwa Zimbabwe chindengendeka here saka yo Mnangagwa ndati peka mabhegi ubude museti house wenda umba kwako kana wada kwenda placard but zvakarumana ndini Dr. D. Ndinokuchenjedza kai buda apa paseti house apa ndati taura kuti ini today ndikuda kuti taurira vana veZimbabwe kuti ndasarenda andichadi not 2030 ndiyo wakatokonyanyuchiwe zakuya manje dzanyuchidze zvombo nemiromo ichakutangiriza nemaziso ichauradza nzira ndeiyi kwenda ameno kwaunenge uchienda
hatisuda kukuuraya, toda kukubata iwewe Emerson Mnangagwa. Ndini tokuti ndiri kutaura, ndakati ini 24 hours peki. Ungana cheza vakomana vako kuti ina ndichazvinhu zvakanaka, because Dr. D vari izvezvi ndakati 24 hours. Ari Zimbabwe ndeke kai nokuda kwako chete, ayo azviche ndakati 24 hours izvezvi ndiri kutaura ka halfway. Handi 24 hours kanchiti halfway ka zvinoti wasara ne 12 hours. Amene koko makalkulita aunoita iwe auchenjeri kurasika kukalkulita kwaunoita, asi shoko ndakusvisa iwewo Dr. D, ini ndini Dr. D, iwewo Mnangagwa iwewe uchazviruma, uchachedza. Ndati iwe ingasi kuseka ndati handisi kutamba. Vamwe vaya vanokutaura chichicho vari kuseka, ini handisi kuseka. Ini Dr. D ndatokuziva kuti peka mabhegi, ndati mabhegi ari kuPrakati Farm, peka zvimapepa zvako zvese muofisi mako, uze vakomana vako kuti ndibatsire kuti kuunganidza tumapepa twangu. Indini Dr. D ndikutotaura today. Ndeti ndiani unoriziva date? Amen papa. Ndiro gore riro riya ndikutaurira, toda remanhanga vakomana, manhanga matete kumaruva, maruva atsva nezuva. Une chokwadi iwewe, pawati isusu ticheke nhanga rakaibva, wawatiza imi manhanga matete vakomana. Okay, indataura ini handizvi kuswera ndiri pano ndichingotaura zvisina nebasa resikeni. Izvezvi but izvezvi ndikuti izvi ndezvaMnangagwa. Iwewe Mnangagwa nemhuri yako ndiri kuti nevakomana vako vese ndati pack and go. Pasara 12 hours